Pamusoro edare, pamusoro emambo. Iyi inyaya yakamboya mudare. Svondo rapfuura yamhanharwa naTapiwa mvere chena. Tikona ana kuyi. Wakamirira ndiwo Tafire nyika. Nore achimhangarira Norest Gem. Tafire nyika anoti Norest akatengeserwa nzvimbo namai vake. Asi Norest akazovaka panzvimbo pasiripo paakatengeserwa. Inyaya yatakaendera kuassessment. Akatengeserwa nzvimbo namai vake. Amai Tafire nyika mvere chena. Takaenda kuassessment. Chakumbirwa mukuru wari motipo report back nyaya iyi. Takaenda mumusha mamvere chena. Tasvika tikaona pakatengeserwa Norest namai vaTapiwa Tafire nyika. Paakatengeserwa uya ndewitness pacriminal yakaitwa namai vake. Saka anasekuru anababa vacho vakazoti takagara pasi tikaona kuti no pakanga patengeserwa Norest pakanga pasiri mumuridzi wepanhu ipapo ari kujeko. Ndokubva vazoti vapa Norest pamwe muyadhi maamai vaTafire nyika. Zvadaro ndofunga pakaiva nekutsawirirana pakati pavairapo. Ndokubva vawirirana kudzorerana mari. Asi uyu Tafire nyika anenge asiri kuda kudzorera uyu mari. Uyu ndokuzotanga kuvaka panzvimbo apa nechisimba. Pakava nekunetsana futi. Uyu akasvika pakusungiswa here akagara mujeri. Uyu achinzi akazovaka ne2 weeks akanga apedza kuvaka imba yacho iyoyo. Takaona imba yakavakwa zveshuwa. Asi tichitarisawo panhu apa pakodzera kuti paite imba. Ndobva tabva tabvunza kuna Tafire nyika kuti toita sei uyu Norest awane mari yake. Norest vakapindura vakati ndinomupa mari yake kana mukati ndimupe izvo zviduku. Zvikati zvisinei chuya nemari yake 1000 yacho yaakakupai musi wa16 kudai. Toita kuti mudzorere Norest mari yake. Ndofunga ndobva takaperera kuti ava vakomana vakanga vati vari kuuya anga ane mukoma wake Robert. Ari kumukoma kwasi asara panze. Wanongosara panze sei achifanira kuzvidairira. Ndiye aitaura kuti mari ndinayo. Afonero anga ari pakovo saka anokwanisa kudedzwa hari. Pane makomba akambocherwa. Asi zvakumanzi zvinowapira. Ava vakomana kana vachikwanisa kudzorera mari yake tioneka nechikokoro mukangoiswa kuti ivo vari kuratidza kuti kudzorera mari havasi kuda. Vari kuita by time kuramba vachigostera Norest more. Panapa pakatengeswa rina. Zvane 10 years. 10 years. Akatengesa ndiani? Akatengesa builder amai vangu. Vari muno? Vakashaya. Ivo unoziva kuti vakatengesa? Ya, vachindoziva. Vachitengeserani? Vachitengesera Norest Gem. Ivo ndovako iva chimhangara kudarika. Ndakaona. Chongo iva chimhangara kudarika chandicho kuti pakazovaka Norest Gem hapasiripo paakatengesera nzvimbo yangu ndakavakawo imba yangu. Akauya akakwanisa kuti akatema miti. Haana kutaura neni kuti ndo panhu paakuvaka. Nhau inotaurwa yekunzi Norest paakatengeserwa naamai vako iwe ukaita witness. Ndepe hama yenyu iri kujera. Chokwadi kuti inhema. Sei uchiti inhema izvozvo zvakabuda pakauya vanhu mumusha? Nzvimbo iyoyo ndeya pakanga pari paamai vangu. Nzvimbo ipi manje? Vakatotengesa pamba. Imba iyoyo pane dzimba 2. Saka pane imba yaamai. Akataura zvokuti panapa ndepemunhu ari kujeri ndiani? Ana baba vake iyi anaberechina. Ana baba venyu havana sei? Handisi kutoziva. Pavakauya uku mambo mirani kutsanangura. Baba vauyu vana baba vakati takagara pasi tati uyu Norest agokuvaka panhu paakatengeserwa. Tikawirirana iyeyu nana baba vake vakawirirana kuti Norest avakire paakavakira. Zvake zvaari kuti akauya akatema zvaasingazivi zvava zvemusoro wake. Asi ana baba vake vari kuzviziva. Vati takagara pasi tikawirirana zvatakaita. Uyu haana kuita zvemusoro wake.
akaita zvakanga vawirirana pakutaurana kwavakaita. Uyu ndokumirirawo saka kutaura kwavakaita ava kwakumana kuti isi toda kukudzorera mari since panhu vakuda kuzovake pasingaiti. Uyu ndokumirirawo ndofunga kubva 20 agreement yake 2020 yekuti tidzorerane mari. Ava kumana ava agreement yekudzorerana mari yakati warini Norris takataura nawo 2020 panengomira kusvika 2025 mari dzanyabuda izvo zvamakawirirana navo vako nekudzorerawo mari hazvisiri zvoma iwewe uri kutowedzera nguva ivo ziva kuti tine zvimwe zvotoda kuita asi uda kuswera zvakataurwa nababa vako pakauya dare mumusha menyu uri kuzviramba zvekuti mudzorere Norris mari yake muna 2020 uri kuzviramba saka chokwadi chauinacho iwewe ndechipapo chokwadi changu mambo ndechekuti chikudzi Norris avake nanababa dare iroro vakariita vega nakanandisipi vana baba vako unovaziva yandovaziva wakamboenda kwavari uchivabvunza mubvunze iwoyo vakauya but zvavaitaura zvacho nina ndinokwanisa kuwirirana nazvo so wakaitwa dare wangu wanga wasikwe iwe muswedare wanga wasikwe muswedare naii saka vana baba vako pavaya zvitanura muswedare pakauya dare ramambo mumusha waivepo ndaivepo uchizvinzwa wachizvitaura asi nhasi wauya kudare wakuti hauwirirani nazvo nawo iyoyo mambo ndakambudza wangu ndati pazvakataurwa waivepo zvitaurwa nana baba vako ndaivepo asi nhasi wakuya kudare uchiti hauwirirani nazvo chaita kuti iwe pindura zvandakubvunza ndizvozvo saka uda kuti mambo wapinigure zvakarongwa nana baba vako iwewo ndozvaunoda iwewo ndizvo here handosanditokumbirawo mambo kana tichiti musha tinorevei kana tichiti musha tinorevei munoreva baba musha hautangiri kuna mambo ka musha unotangira kuna baba vako ndokunotangira musha uko zvasungwa nana baba vako izvozvo zvakatokosha izvozvo saka usauye kuna mambo uchiti mambo ndoda kuzvidza vana baba vangu kana ndaramba kutambira zvamakarongwa nana baba vako sedare remusha handiti ndakonzeresa bongozozo chii chichaitika handi makuenda tinorwisana iwe uchiti mambo vakanditi zvamakareva zvezvi handisi kuzvida chakaita kuti musape Norris mari yake ubva 2020 chii bva ipapo mambo wangu pa2020 apa haana kubvunza mari yake akanga asipa haana anotombouya bvunza wangu wabvunza kuti chizve mati chakaita kuti ndisape Norris mari pa2020 chii chipindura zvakabvunza ndaishara tanga tabatana mumba bosi ndine vakoma vangu varisipo vangu vanga vasipo 5 years mamirira Norris imaripo mari yacho iyoyo 800 musi wakauya dare ndanzwa kuti makati togona kumupa mari yake chero pamati tumbi izvo ichokwadi kubva 2020 muchitadza kumupa muchiti hamuna mari nhasi dare rauya ndopamava kuti chero pamati timupe tinomupa ndizvo ichokwadi ndozvakata aiwa but iwo wasiona here kuti uchishandisa kushora nekuzvikudza uri kuzvikudza pana nababa vako kuramba kuremekedzwa zvitaurwa nana baba vako uri kuzvikudza pakuramba kwaNorris mari yake uchiti dare musi wamuchanditi ndimupe tobva ndamupa ipapo ipapo ausozvona kuti iwo ndori kuzvikudza dai iwe waiziva kuti zvakaitwa namai vako zviri wrong dai 2020 makadzorera Norris mari yake dai tisipo pano amai vakafa iwe ndiwo wakaita witness ndiwo wakatengesa atengedzera kunyembera amai nguva yese wanga usingadi kudzosera mari kumuna Norris kuti zviite sei ozoti wada kumudzosera nhasi avaka mari yako vakanomuzorera Norris pana paukavaka chii pakakura zvakadii pekutanga yanga iri 21/16 pavakagara dare nana baba semusha uyu akazonopega ake akazita padiki zvake uyu ndiye akatoisa mapega acho anangogamuchira ndikati zviri nani mari yasudzoka zviri nani padiki ipapo zviri nani yandachidawo kutaura panyaya yekudzorerwa mari akatanga kukumbira kudzorerwa mari gore rine rimwe April akakumbira muna April
kuti ndo mari yangu. Ini ndo pandakabva ndatoenda kubasa kuti ndidzoke asi unozviziva kuti munhu akatengeserwa 2019? Ndozviziva. Kubva pa2019 kusvika vari nazvo ndoda kudzorera mari. Hata ndakataurana kuti iye adzorere 1000. Ndiyo mamangataurana kuti kudzorera. Saka kubva April kusvika izvo tamuna August makadii kumudzorera? Hatina kunyanyotadza edu kuidzorera because papa ndakamirira imwe mari iri kuuya pana pandine iwo muchivimbiso chatandakavimbisa. Kuvaka kwaita uku kuvaka uku hamene motobatsirawo pakuti inini pandakaenda kubasa uyu aisungwa nemapurisa ovharirwa kustation obva potocherwa foundation footing yosvika panapa osungwa futi odzorerwa. Achisungirwei? Kunzi zvoni urambidzire vanhu ava kuvaka imba yosvika muwindo level odzorerwa futi kustation obuda imba yarufwa pa32. Ana baba vanotirwisa mukoma havasi kusaidhi redu vakatopa uye akatopa 300 ikadyiwa nana baba ikadyiwa ne no rest zvinhu zvawakashandisa pakuvaka nezvemari. noresi ndakakuti ita posting yako wapi? Andakutaura wadotaka kuwengera mundani. Andakutaura here kuti ugara wauya uine figa rako. Andazvandataura. Kusaka pa wada kuwenge machi. Taura out of my mood. Ini izvi zvikuiziva posting yakaita. Taura figa remari yako. Zvese zvakaitika zvinofanira zviri kuma5000. Ugeza. Pane chine chipa Pane 4. dzakasvika papi? Pane mugodhi, pane security wire. Neseptic tank. Imba yakatovakwa yakaiswa rufu yotogarwa. Isida kugara. Yakaiswa rufu yerudzi. Green. Romadheki here maasbesta here. Marati kunase. Ndizvo here neyakumana? Tokwadi pane mazii. apa marumu apa manje titingati 4 panonitsa kuti pakavakwa here pana? Pakavakwa here? Pakatovakwa? Pakatoiswa rufu? but Pakatoiswa fence? Patone mugodhi? Zvese zvatora zviri correct? zvakutaurawo izvi zvimwe because paenda kwachona takatombomirawo paenda. Saka munokwanisa kuita buyout here kumudzorera mari yake yakatadza kuvaka? Isu manje mambo ipapo nanchikumbira kuti mubatsiro kuti tisu futi tichamudzorera mari iye aitisungisa tichimutimira kuvaka kubvunza kuti isusu handiti taimuti komira kakuvaka obva anotengana nemapurisa voya kusunga takubhadhara futi mari. Zvakaitika munguva ipi zvinhu izvi? Zvinhu zvazvinopedza mwedzi kuvakwa kwemba paisungwawo. Saka mimi makadii kuyazomhangara pamanga? Ipapo pane kakunzi mambo anzi pane vabva here pane vauya yakoviswa mambo kasvosvika kuwana pakavharwa. indaita zvekuudzi indaitozofonera uyu ndiri kubasa taura tidzwe mari yatakakauridza 8000 chakaita kuti ava ambuya nyararai mari yamakakakurira 8000 yekubva kupi manja inda mutakuya munekanwa munotapira taure kumbotaura mambo panyaya yekusunga kutaura uyu panyaya yestendi yokwi hapana kana zuva 1 rakarira muchitovisi patorina kana 1 day rakarira muchitovisi. Mambo chiri kuitika kati avakomana havasi kutaura chokwadi tora mafaindi havasi kutaura zvinhu zvavo chokwadi woziva kutaura nyaya yekuti yakasukwa akagara akarara mujeri but kurara arimo mafaindi faini manje hakusi kurara mujeri Fine, unokwana kubhadhara, unongoenda unobhadhara. Waraidzi. iwo noresti neumhosva iwo mhosva yako iri kuna makutengo yavo ava vakakusiya uchivaka vakakutengesera vakakusiya uchivaka mhosva yako iri kuna mambo nekuti iwo vakatyora mutemo wamambo iyoyo nomhosva yako ava vakomana ava imi vakomana misiye munhu agare pamakamutengesera inini hakuna kuda kutuma kuti ndikonzerese bongozoso rinondinetsa mangwana
ndimakamutengesera ndimakamusiya achivaka musha. Mambo haana kuya achitengesera munhu musha. Mambo akatoramba kuti mangu machina mhora handinai kunotengeswa, asi mimi muri kutotengesa ndobva makusiya munhu ndobva avaka. Nhasi imba yavakwa yapera makuti mambo uyu yamuputse imba iyi. Aiwa kwete, hazvidaro. Mambo havana simba iroro. Siyai noresi agare ipapo. Iwe noresi unoona chiri pamambo uyu musha yako yekusikanzwa wako kuvaka mudunhu mavo zvokunze kwemutengo ndopandinokuperera ipapo, nokuti inyaya makagarirana nababa mumusha menyu mukawirirana kuti noresi ngaavake apo, asi mimi muri kuramba kuremekedza zvataurwa nana baba venyu moya kuti mambo kuputsai izvozvo. Ndini kana ndakuputsa zvarongwa mumusha ndikuitei pachine musha ira avo vakagara varonga kudara mudare romusha ana baba vacho iwo ndiwakuzotenderera wega andani ana baba wayaparafanasa ndinogara ipapo. Kana paine zvazvonetsa tozozviona ipapo. Zvandinokutumwa kuita nevakomana zvinokonzesa pamuzuzu, asi ndikanzwa kuti nhau yekunzi pakati penyu pane asungisa mumwe apo, ayo yaimwe ndinonditsanangura kuti muri kusungisa, especially kana zvine chekuita neivhu iro ratutaura ratakagarira pano. Kana dzadzimwe sungisanai, but kana zviri zvekuita nevhu rachina mhora iri handione paine chekusungisirana ipapo, nekuti ndimi makaita zvamakaita kubva kare. Vana baba venyu vakazvitendera, saka achisiyai noresi wachagare ndozvamakada. Noresi uri pamhosva yako kuna mambo. Ndapedza mazvita.